Mnangagwa regime is the one causing Zimbabwe reputational damage. Sarabina mashoko anobuda togwa panapa nakomuna vemunihanda radio vatara vachiti the regime vakomana vari kutonga mugovernment ndo vari kukonzeresa kuti aiwa reputation nyika yedu idzike pasi idone nekutodzikisira nyaya kune mutungamiri wenyika chaiye. Sanapinda mashoko abuda togwa panapa munihanda ndoba subscribe or like on the bell icon. Tipina nyara vachiti to be honest, is this not what most of us in Zimbabwe are now thinking? The forthcoming 44th Ordinary SADC Summit Head of State and Government Summit scheduled for 17th of August 2024 has become a case on Zimbabwe. Instead of the occasion being a welcome respite from the daily suffering and struggles of the ordinary citizens, most Zimbabweans now wish this event has never come to their country. Antora mashoko achita aiwa this upcoming SADC summit vanhu tikati tichitoifarira titi SADC yapinda yauya munyika yedu, nyika yedu yakumove forward, takuwana investment opportunities zvakamira so vataona kuti vanhu vese vari kuregreta, mavendors ari kuregreta, vanhu opposition vari kucapture vari kuregreta kuti dei zvedu SADC isina kumbotipa this opportunity. Noda kuti opportunity iyi tikade tichitoaddressa maissues edu kuti nyika yeZimbabwe inoitika zvakadai tiri kuda echange, but kunoti vakomana vari kutoti we are regretting kuti dei this opportunity isina kana kutombouya, noda kuti iri kukonzeresa massive suffering. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko abuda nyuwa panapa munihanda radio na comment section medu. Musawana subscribe or like and turn on the bell.